Coming. Walk up, boy. Oh, it's Juliet. Transfer window. Yeku tizira yaka vhurwa. Urozvinzwa. November akapfuura kau. Tamuna December. Ndauya nemutoro wako uyu. Ndauya nemutoro wako uyu. Open check yako. Imani. Mabva kupi ke? Tabva kupi? Hausi kumuziva uyu. Hausi kumuziva here? Usatinyembedzera kushamisika zvina nebasa risingata ufumuziva here munhu? Haundizive chaleo. Nasa uchandizira notenda daiso. Kuita basa rekumitisa vano vanhu uchingosiya. Uchingomaya mbe uchingosiya chete. Uchimaya mbe uchisiya. Usatipwa. Mama imi ndakuziva imi. Wandizira kupi? Unondizira upi iwe? Kwachu hota kwa mause koko. Kwa manyinga iri. Kwa sabu kukamba. Exactly. Do kwa angu chaiko iko. Asi chili baby uyu. Ndiya niko iyo ndizi. Chili baby. Ndiwa niko iyo. Dini chale. Oh. Chale. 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 Dini chale. Ndakatobvunza zvikanzi akaenda kupi ko kanzi ndakabenda Canada katsoka oh yes ndoda pasinara chikwadi chale kona iwe iwe ndauchitaura zvemanyepo iwe manyemo manyepo ipa iwe hamiti sevakadzi urikutaura kuti chiko iwe tete ndinokufambisa ikukwira bhazi kuya kuno ndichikunyepera kuti nhumbu ndeyachale isiri iwe ndakafamba newe kungani uchimboti nhumbu ndeyaningi hei nhumbu ndeyaningi zambezi tulimpopo kwese uko uchimboti ndiye ndeyaningi toenda onzaisi yangu toenda kwakati onzaisi yangu ndeyachale munhu anopenga hero tete maakutaura zvese izvozvo nekuti mazivana nachale Chana, nyenge zvimakadzi zvakasvina sewa iwewe. Mwana wamwari uyu. Uyu aita zvokumitisa uyu. Anoita zvokuda munhu. Kuda munhu nokuziva. Kwete zvokumitisa izvi. Daida zvokumitisa ndini kana ndakatomitiswa vana 7 naye uyu. Chale wakundidaiso iwo. Ha? Chokwadi kuti wakundidaiso chale iwo. Unonyepera munhu. Nonsense. Rubbish. I can out time sila time yang. Who needs the old dore? Zokera kumba. Dore. Ndenda kupi. Fanenda kumba nchao ya koko tonya to tau yunan. Ani kumenda ndende kupi ndaga desu. Chale mazira ndino mita amiti se mu. Ami fara nila. Wosa ka ukundo kufara uko? Iwe. Da ti chimbo te, chimbo enda kumba. Fanenda kumba tono uya to tau ura nda shika iko. Kando nacho kwa doru to wila na nazo. Amitisa chale. Saka chii chitete. Get out. Fanenda kumba. Nonsense. Chili baby, I'm going to go to the
Masakati